Sekuru, hamusi kunzwawo nzara seyandiri kunzwa here? Zvako magena hazvitedzerwe. Unongogara une nzara. Muri kutoseka henyu, asi ndiri panguva yakaoma. Imbomira zvinyaya zvako magena. Chiko chikumboitika uko? Iwe magena wenzara-nzara. Handei tinoona kuti chii chikuitika. Does anyone speak English? We are not from around here, and we want your help with directions. Vari kuti chiiko samanyanga ava? Hameno. Naiwe njiri chiko chikuitika panapa? Idzi mhuka idzi ndedzipi? Hatina chatatazivo isu. Hamenowo tsumo nemadimikira avari kutaura. Munoziveiko vana Kasongo? Hadzisi tsomu idzi. Vana Shuro munowanza musvetu. Tiudze kaa vari kuti chiko ava. Hapana chinonetsa apa. Zvidiki izvi. Hello. Hello, how are you? Hello. We are lost and we would like to kindly ask for directions. Hanzi tabva kure, tofa nenzara. Saka tiri kukumbirawo chikafu. We are supposed to cross a shallow river around this area, but we can't seem to find it. Can anyone here help us find Hanzi it? kune vari kukwanisa. Chikafu chacho munopa ini magena ndovatambidza. Saka mochingoita kanzatu. Nepashoma pamunapo tibatsire mhuka idzi. Vangu sekuru Gudo zviri pachena vachabatsira. Vakuda kunditambidza chikafu. Handei tione. Ndazviziva kuti sekuru vangu hamundirasise. Chibva pano iwe magena. Uendese chikafu. Walk straight in that direction, continue walking in that direction until you finally reach the river. Thank you so much. We better get going. Naiwe shiri, ko mhuka idzo dzakuendepi? Vanga varisika ndazovaratidza nzira. Ko vanga vadya here chikafu chavapiwa namagena? Ini vandiudza kuti mhuka dzangobva pano, dzikavasiya pano. Havana kuziva kuti maendepi mese. Ko magena aripi? Saka Tsuro aisepi mabhanana atamupa isu musoro wambuya vake. Ko mukadzi wangu mhosva yake ndeyei? Iwe uite mushe. Handei tinokatsvaga magena uko. Iwe magena! Bata!